Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kubatwa chibharo nehama chinhu chakaoma zvikuru uye zvakare chinhu chinorwadza. Uye zvakare chinhu chinonetsa kutaura nekuti hama dzepedyo dzinobva dzatanga kuti wave kureva nhema ko kuzoti ukabatwa nababa vekubereka kana nehanzvadzi unoudza ani. KuMount Darwin, Juliet Nyamuru akararama upenyu hunorwadza kubva achibuda mukaka pamuno wekubatwa chibharo nababa pamwe chete nehanzvadzi yake. Mukutaura kwake, Juliet anoti kushungurudzwa uku kwakatanga aine makore 6 years. Nyaya yaJuliet yakazobuda kudare kwaChief Kandeya uko akatadza kuitsanangura nekuda kwekurwadziwa pamwe nekurushungurudzika apo akange ave kurangarira zvakange zvaitika muupenyu hwake. Baba vaindibata saka zvikangokura ndikashaya kuzvikudza kana kuti ndozitsanangura nditi kuti baba vari kundibata asi nekukura zvikangokura zvindidya mwoyo kuti baba vakandibata. Vakatora nguva yakareba baba vachibatai kuti ndiveneke kuti kangani handichaziva asa vanondibata kamwe chete kana kaviri kanodarika kaviri. Zvadaro ndagrade 6 ndakabatwa zvakare namukoma. Vanhu vabereki vangu vasipo teerera imba yakasangana vasikana nevakomana ivo vairira pamubhedha tichivaridza pasi. Mukoma vandibata. Mukoma wacho ari kupi? Vakandibata mukoma vakandibata kaviri. Mukutsanangura kwaakaita Juliet nyaya yake aiyeredza misodzi kuratidza kubatikana nezvakaitika muupenyu hwake achikura. Juliet akazokura achirwara achibuda zvitambo kunhengo yake yesikarudzi. Ndine zvinhu zvaindishamisa zvaibuda kuzasi kwangu, chitambo chirefu so chinenge chidziyo nanhasi chinobuda zvinhu izvozvo. Ndakatanga kutevera ndiri form 2 ndakabuda ropa risinganzwisisiki raiti kunge black rainhuwa richinge zvinhu zvakaora risiri black risiri red zve5 days zviropa hazvainzwisisiki kuti zvichii. Nyaya dzese idzi Juliet anoti akamboudza mudzidzisi wake asi vakamuti aisafanira kutaura nekuti aiva nherera aizoshaya aimuchengeta iye pamwe naamai vake. Manzoona kana kuti kana zvakatanga uri grade 1 mwanangu wona nguva iyi hausiko kuti urwadzisa family zvawaita izvi zvinobuda here? Chandikuda ndaisamboda kuvasungisa madam tikuda kupona upenyu hwangu neutano hwangu mukaona munonzi atizi. Apa baba vakasungwa vakapinda mugere iwo unopora here? Kufa kana kupora ndareurura ndoenda kudenga. Kushungurudzwa uku kwakazobuda kumasowe kwamadzibaba uko vaida kumubatsira paurwere hwake vakamuti ataure chimina chaive chaitika kwaari achiri mudiki ndiko kuti akwanise kurapika. Juliet akabva areurura kubatwa kwaitwa chibharo nababa vake pamwe nehanzvadzi yake. Vakamirira nditange ndakunzwa zviri nani ndipo vakatanga kuchibudisa chokwadi chachibudira chikaita ndeve nechiposwa chive chiri mudumbu muchibereko chaida kubviswa. Saka pakuda kuchibvisa zuva rekuchibvisa rasvika chakaramba kubvisika. Ndipo vakati mweya uri kunditi pane chimina chakaitika reururai ukunde nekuti ndopane kupona kwako. Saka ndanga sina zvekuita pandaiva ndisingagone kana kudya kana kudii. Pandakareurura chipotswa bva chadonha chinodonha chega kutojamba kudai so bva chadonha chega. Anoendera mberi achiti kutaura kuno murume wake haachataure naye akabva amubloka pafoni mushure mekunge anzwa nyaya yekuti Juliet akakura achishungurudzwa achibatwa chibharo nababa vake pamwe nehanzvadzi yake. Chikapa kunditi ndakunwa doro kana usati wambondona ndakadhakwa wakanzwa kuti ndafanira sesu saro chichengeta mwana wangu wandirwadzisa ndasingazoti urwere hwako ndoko huchasvika ikoko handichauyi.
anozobvira atumira 2 months dzese idzi ndikungotarama ndichibatsirwa nevanhu padare nevarwere namai vanhu vamai mukanya vakandibatsira vakupinda bhizi ka2 zvokuti zvinondibata ndakazvifunga kuti ndikushungurudza kutambudza vanhu kutichengeta ndiri mutoro vachipinda bhizi vachindibatsira nesipo chikafu vabereki vangu varipo murume wangu aripo vanhu vese avandiramo. Mushure mekuburitswa kwenyaya yaJuliet neZim News Beat TV, Juliet akatanga kuwana rubatsiro kubva kuvanhu vakasiyana-siyana kuti akwanise kuchengeta mwana wake pamwe nekuzviriritira. Mazuva mashoma apfuura, Zim News Beat TV yakadzokera kunotaura naJuliet zvakare kuti vanonzwisisa rubatsiro rwaari kuwana uyewo zvakare kuti ndezvipi zvimwe zvaangade kuti zvimubatsire mukurarama kwake. Masimbere Juliet. Tiripo makasimbere mukoma, kuri sei kubasa kwenyu? Aiwa, kumabasa kuri nani, kuri sei kuno kutarwe? Tiripo tiri nani, tiripo kuno kwakandiya kwa mukanya tiripo. Kanjani zuva ndanzwa kuri kupisa singaiti? Tiri kutsva. Ndifunga kuti pamwe tisu tega tiri kutsva nenyaya yeurwere. Weather yacho kuri kupisa. Manje mvura ichiri kuwanika here nekupisa iko? Ruya haperi mvura, tiri padhuze nerukuva, kusi kupera mvura haiperi zvokumhanya. Rwizi rukuru runobva runonodira marwizi dzakawanda runonzi Ruya. Alright, saka muri safe kazoreva kuti even mhuka dzine mvura yekunwa? Nguva mvura hainetsi kuno, hako mvura iriko. Sisi Juliet, takambouya mazuva apera tichitaura maererano nezviitiko zvamakasangana nazvo mukati mekurarama muchikura. Vazhinji vakabatikana zvikuru nenyaya yamaitsanangura kuti ndizvo zvezvimwe zvamainge masangana nazvo. Kubva patakauya paya mune rubatsiro here rwamambowanawo kubva kumhuri yeZimbabwe? Hongu mukoma, rubatsiro rwandakawana ruripo. Ndine kutenda kwakanyanya, ndaisiva ndine tarisiro yekuti ndo vanhu vangazvigamuchire zvakadaro vachindibatsira zvakadaro. Pamakauya paya ndaitofunga kuti zvinhu zvekuti muri kuda kungozivisawo vanhu kuti zviriko muupenyu zvongopera zvakadaro. Asi ndakaona rudo rwevanhu vakawanda vaifona, vaindikanselawo vachiti vamwe vakatosanganawo nazvo, handisi ndega ndakasangana nazvo, asi nekuda kwekuti ndaive ndisina kuzvibuditsa ndaingofungawo ndega kuti zvakaitika kwandiri ndega, kuti iri dambudziko rangu ndega. But ndakaona kuti handisi ndega, vakawanda vaitoti vakazvitwa asi vamwe havana kutozvitaura, vakatoti une hushingiwo nekuti wakwanisa kuzvitaura, asi hwaisava hushingi huri wega, asi nenyaya yekuti kwaiva kuda kupora, saka ndakazvibuditsa. Ingadai ndaisada kupora kana kuti ingadai zvisina connection nekurwara nekupora kwangu, ndaifa ndakazvitaura mukoma. Asi nenyaya yekuti ndaidawo kurarama ndakaita hushingi hwekuzvitaura nesituation yandaive ndiri, ndakaona kuti kutaura kuri nani ndipone. Chokwadi ndapora, pfungwa hadzo ndo dzangoramba dzichishanda dzichifungisa zvakawanda nekuda kwesituation, but kupora chaiko ndega ndikuzvinzwa kuti ndapora. Tiri ipapo panyaya yehushingi, ndiri kuda kuti mujekese nekuti mukatarisa vazhinji mucomment section vaikomenda after manyatsotsanangura nyaya kuti zvaifamba sei. Vamwe vacho vaiti zvichida sisi Juliet vari kunyepa, nei vakanga vasingataure zvokubatwa kwavaiitwa nababa. Ndoda kuti mujekese ipapo sisi Juliet kumhuri yeZimbabwe, kune vaya vasingatendi kuti nyaya iyi zveshuwa yakaitika, kuti chakazoita kuti muzotaura kuti baba vaindibata chii, ende muvajekesere kuti dai chiitiko ichocho chisina kuitika, zvichida pamwe daiwo muri wevamwe vanenge vakanyarara, chii chakanyatsoitika kuti muzotsanangura kuti aiwa muchiona inini hongu ndakabatwa nehanzvadzi asi mushure ndakanga ndabatwa nababa. Zvakanaka mukoma, mhuri yeZimbabwe, inini chakazoita kuti
ndibuditse pachena nyaya yandaive ndakanyarara kwamakore aya. Handina kuudzirwa nemudzimu kana kuti namadzibaba vaindibatsira, asi nekuda kwekuti ndiri munhu aisapora, achiramba ari pabonde, achiramba akarara ndisina chandaikwanisa. Ndine mwana ane gore, asi mwana uyu handaikwanisa kumubereka kana kumudii muurwere uyu. Saka pakunzi reurura, mukoma ndaive ndakambovataura hongu, asi pandakanzi reurura ndakakwanisa kutaura zvese nechokwadi chandaive ndisina kubuditsa kwamakore ese aya, nekuda kwekuti ndaida kunonzi kupora. Situation yanga ndiri yakandituma kutaura chokwadi chandaive ndakaviga kwamakore ese. Baba vangu mhuri yeZimbabwe handina kana dambudziko navo kubva ndichikura. Kana makatarisa vanhu vazhinji vanondiziva pamba pedu nepandaigara nababa vangu vacho vanovaziva. Ini ndiri munhu aifarirwa nadhedhi vangu ivavo zvisingaiti. Pamba pedu paive pamba pane mufaro wakanyanyisa zvokuti hapana pandaizovavenga nekuda kwekuti ndiri kurwara kunoku. Ndivo zvakare vakauya neni vakatobhadhara muripo unodiwa nemudzimu, sezvamunoziva kuti mudzimu haurapi mahara. Ndivo vaigara neni zvakare ndichirwara, vachitobatikana ende ndichitoona kuti baba vaimira pane zvakawanda. Saka haisi nyore kuti munhu akadaro ndiri muurwere ndingotaura zita rake ndichimunyebera. Chandinenge ndanyanya kuvavengerawo chii? Ichi chokwadi chekuti ndakanzi reurura wega, kwete zvekuudzirwa. Reurura kuti ndopane connection yekupora kwako nekurwara kwako ndopakuri kutangira. Saka kuti upore, taura, iwe sarudzo ndeyako. Ndakatomboda kuramba mhuri yeZimbabwe, asi ndakanyatsoona kuti hapana kwandiri kuenda, ndinofa. Bheta nditaure chokwadi ichi nekuti zvaindiremera. Ndaizvibvunza ndichishaya mhinduro. Ndosaka ndakabuditsa kutaura chokwadi chakaitika chandakaitwa nababa. Saka baba vangu handina kuvavenga, nanhasi handina kuvavenga, ndinovafarira. Chokwadi chandaida ndechekungoti sekuboda kureurura kwandakaita, vachiudzwawo nemudzimu namadzibaba pamwe chete kuti vagadzirise chivanhu chinodiwa kuti ndirarame, kuti vandiroyonore nekuti zvanga zvakabatanidzwa neurombwa zvavaizviitira pakundibata kwavaiita. Saka mukuramba kwavakaita vakatotanga vabvuma, asi ndakashamisika vachizongodzoka vapanduka vachida kunditora nechisimba, ndisina kupora, vasina kugadzirisa nyaya iyi. Saka zvinhu zvakaita kuti titonge tapesana tisina. Ini handina wandakavenga kumufamily yedu kana wandingati ndine dambudziko naro. Dambudziko riri pakuti havasi kuda kunzwisisawo kuti ini ndiri kurwara, ndiri kuda kupora. Sisi Juliet, kutsanangura kwamaita ndofunga kwajekesa mibvunzo yaiva nevazhinji kuti ko vakambenge vakanyararirei makore ese, nei vaingotaura zvehanzvadzi yavo. Pandoda futi kuti mujekesere mhuri yeZimbabwe kuti handi chinonzi kureurura, kutaura zvinhu zviri kutsi kwemwoyo zvaungosina kumboudza mumwe munhu. Nyaya yehanzvadzi makambenge maitaura here semhuri? Hongu, nyaya yehanzvadzi takaitaura semhuri. Wandakatotanga kuudza mudzidzisi wangu zvichindinetsa, uyezve ingadai pasina vamwe vaikutaura kudzidziswa nekunzi wakabatwa sambunyikidzo wanoona kuudza ubatsirikane, ingadai pasina kudzidzisi wakadaro futi ndaisazvitaura, nekuti ndanga ndakutya zvichinzi unogona kutsva chibereko chichi nezvinhu zvandaiona zvaitika pandiri. Ndakati ndingochitaura mukoma, baba ndaitotya kuvataura, ndidi kunyeba, hana yangu yairova zvisingaite. Ndikataura mukoma, vakapedzisira kundibata kuti ndiwane kurapiswa zvese izvozvo zvanga zvatanga kare. Saka pakuchitaura kwandakaita nemudzidzisi wangu akazvionawo kuti zvinhu zvekuti zvinozosvika sei nguva iyo yatave kuti vanhu vese vefamily vakundononge ndakaipa nekuda kwekuti ndataura chokwadi chekuti ndakabatwa nehama. Ndozvavakatya wende handivabhleme nekuti havana kuzvisimudzira, but chandotoona vakatoona kuti semunhu ari pamba pabarika ndaizochengetwa nani, chikoro chacho ndaigona kutadza chipedza nekuda kwekutaura chokwadi. Saka vakanditora vakagara neni vakarandirapisa sezvandakatsanangura zviye. Saka chikazoitika ndapedza chikoro, ndakaudza tete vangu vari kuHarare. Tete vangu tikagara pasi nambuya nasekuru vari ikoko, vakaona kuti havakwanise kuzvitaura tiri tega, vakatosimudza mota kubva kuHarare kudzoka kumusha kunoko, vanhu vese varipo, family yese,
ana mukoma vacho baba varimo. Nyaya iyi yakataurika vanhu vese varimo. Yataurika kudaro yapera vanhu yagadziriswa ichinzi vaiva vana pakakalkuletwa makore zvikanzi ive under age chichi. Saka ndezvemaumbwe vazvagadziriswa zvakadaro. Chakandishamisa baba vakachema vachiti inini ndonyarira kupi naimi uyezve zvavaichema vachitaura mashoko yakawanda wanda ini ndikatoita confusion nazvo kuti asi baba vari kuziva here kuti inini ndinogona kunge ndakavataura kana kuti vari kuziva here kuti ndiri kubatikana zvakare navo asi handisi kukwanisa kuvataura. Machemero yavaiita vava nezvinhu mumwoyo mavo. Asi mai vangu chaivo vakataura vakati baba vako vari kutaura kuti mwana wenyu ari kufamba achiti ndikamubata. Asi mashoko hana munhu andakabvira ndaaudza kutaura chokwadi mukoma. Asi ini ndezvozvibvunza ndandega nokuti asi baba vari kuzviziva here kuti vakatondikanganisira uyezve vari kuziva here kuti zvavakaita ndinokwanisa kuzvitaura. Hana yose iri kungorova kuti mwana wenyu ari kufamba achitaura kuti ndikamubata ini ndisati ndavataura. Saka zvinhu izvozvo zvaingondinetsa asi ivo vanenge vanga vatooneka kutya kuti ndinogona kungotaura anytime nekuda kuti vanga vangodaro. Asi handina kuda kuvaratidza kuti ndozviziva kuti makandibata uyezve ndakaramba ndichingovada kusvika ndaroorwa pfuma yangu vakatambira vakadya vachifara. Mukwasha murume wangu chaivo vaimutambira vaimufarira zvakanyanya zvokuti nyaya iyi yanga yakutobuda mupfungwa dzangu. Asi chaitoti rambe ichidzoka ndechekuti ndakaona zvaiitika kwandiri nongoti ndibaba nekuda kuti ndopa zvakatangira. Saka zvinhu zvaindishungurudza vanhu vaMwari. Utano hwangu chaihwo hunobvira hwambotambanuka. Mumba medu chaivo ndakada kutarisa ndini ndega ndiri slim hanobvira ndasimba saumwe sevakasimba nenyaya yepfungwa nekungoramba ndichirwara. Saka zvakaita kundipa ushingo hwekureurura kuti ndipore semunhu anga pedyo nekufa. Ndasvika nguva yekutombotonhora. Saka ndakutya zvose zvaitika ndosaka ndakaita ushingo hwekureurura. Asi zvakatondibatsira mhuri yeZimbabwe nekuti ndatone shanduko ndakugona kutakura mwana wangu kubva ipapo. Ndakudyawo kusatodya kwandikuita yadza tongo pfungwa dzakungowanda but zvinhu zvachinja pandiri zvakawanda. Ipapo sisi Juliet chandakubvunzirai mubvunzo iwoyo wekuti nyaya yehanzvadzi makambenge maitaura here nemhuri. Inyaya yekuti sekubvunza kwandabva nako ndichiti chinonzi kureurura kutaura zvinhu zviri kutsi kwemwoyo zvausina munhu wawakambotaurira. Kuri kuda kubuditsa pfungwa yekuti even dai manga makazvidzokorodza padare pachona mainzi aiwa hakusi kureurura nekuti zvinhu zvakambotaurika kare. Tiri ipapo sisi Juliet, kune vari kubatsira ndehapi mashoko amunoda kuvapa? Maita henyu mukoma, mhuri yeZimbabwe ndine kutenda kwakanyanyisa. Kune vari kundibatsira nekundipawo kutumira mari yekuti nditenge chikafu ndigone kutenga kana mapiritsi nekuti nezvimwe zvirwere zvakaita sekuti muchibereko mune maronda maasidzi. Kune vamwe vari kundibatsira nemashoko. Kune vamwe vari kundibatsira vachindiudza kuti usatye upenyu hauna kuguma nekuti ndaona kunge upenyu hwangu hwaguma. Mhuri yeZimbabwe ndiri kunyeba, Mwari vakuitirai zvakanaka nekuda kwekuti muri kundishingisa kundibvisa mukufungisisa nekuti pfungwa chedzo dzakandiwandira kudarika mukoma zvakaoma. Pfungwa dzakandiwandira ndiri unyeba kuti kwandiri kuenda chaiko ndekupi nenge ndichizvibvunza. Asi mhuri yeZimbabwe vari kuzama nepavanogona kundikansela kuti zvinowanikwa kusi kuguma kweupenyu. Vari kundibatsirawo nekutumira mari yekutenga chikafu. Ndiri munhu anga kutochengetwa namai mukanya pamba pandiri kubatsirwa ndiri. Apa pfungwa futi dzinenge ndiri kuremedza vanhu. Hama dzangu hadzichandicheukawo. Zvinhu zvokuti zvese zvinenge zvichindibata. Asi ndinongotenda mhuri yeZimbabwe nerubatsiro rwese rwamuri kuita. Kundibatsira nemashoko. Vari kubatsira vamwe vari kuda kutondibatsira nepekugara. Asi nyaya pane dambudziko rinenge riripo pakuti vari kuda futi kutanga vataura nehama dzangu. Handizive mukoma ipapo kuti ndiri padiwo. Hama dzacho ndidzodzi dzinenge dzichiti hadzichadi nezvangu. Saka handichazoti pane kwanine ndichienda here kana ndichangoramba ndiri panzvimbo 1. Amen.
aiwa ndovimba mhuri yezimbabwe kutaura kwasisi Juliet vatakashanyira mazuva apera vachititsanangurira zviitiko zvaiitika mukati meupenyu hwavo kuti vakabatwa nababa zvine urombwa uyezve vakazobatwa nehanzvadzi yavo vachikura. Izvi zvese izvi vakazozvibuditsa vamukati medare ramadzibaba vaivabatsira vanzi vareurure. Sisi Juliet, chimwe chinhu chifuti chandingada kuti mukumbire kumhuri yeZimbabwe, ndinoziva kuti zvimwe zvacho zvichida pamwe makambonge mazvitaura, imimi kuti mubatsirikane chii chamuri kuda mukati meraramo yenyu? Mhuri yeZimbabwe, inini kuti ndibatsirikane ndakawana pekugara kana zvichinge ndarapwa pano ndapiwa namukanya nasawira mukanya pandiri pano ndakawanawo pekugara kana stati yebasa remaoko ekuti ndinenge ndichikwanisa kuzvichengetawo inini nemwana wangu. Ndingawane pfungwa dzangu dzingadzokedzane kana kuti handizoramba ndine unherera mupfungwa kana kuramba ndine mufungo wekumashure. Ndinenge ndakufungawo nezvefuture kuti ndavewo kurarama nekuti apa handisati ndane pfungwa dzekuti upenyu hwangu huri kuenda kupi, ndichiri pakati nepakati, ndiri pakuomerwa chaiko zvekuti kudya chaiko kunombotora kutonetsa ndakanyanya kufungisisa. Saka ndakawana pekugara nebasa rekuti ndawanawo chekubatawo nemaoko yangu ndichitenderedza mari ndichirarama ndichichengetawo nemwana wangu. Mhuri yeZimbabwe mune mandibatsira. Zvakare pari zvino ndine dambudziko rekuti ndine zvirwere zvakaita sema-acids dumbu rangu ndikabata rinorwadza. Pandakambotariswa ndikanzi mune zvimaronda muchibereko. Saka ndakaifanira kudzokera kureview nekuti zvirwere zvenzi zvakanyanya zvakanonokerwa zvakagarisa. Ndaifanira kudzokera kureview. Handina kana nawo kwekuti ndoti anondiendesa kuchipatara ndiani. Nditori panguva yakaoma zvese izvozvo ndichizvifunga kuti saka ndichadii, hongu ndiri kurapwa asi pane zvimwe zvinhu zvinoda chipatara. Saka ndodii, ndichadii kumberi, pane kupuwana here, zvese izvozvo zvinenge zvichingouya. Saka ndakakwanisa kurapikawo kuchipatara. Panapa ndichipedzerwawo matare epano zvakabatana ndowanawo pekugara kumberi. Ndinotanga kuitawo basa rangu remaoko ndichitenderedza kuti ndizowana kuzvichengetawo nemwana. I think ndinenge ndarerukirwawo zviri nani. Aiwa, ndinovimba mhuri yeZimbabwe kuti iri kunzwa mashoko amuri kutaura sisi Juliet kuti muri kutsvagawo pekugara uyezve kune vanokwanisa muri kutsvaga rubatsiro rwemubato wemaoko wekuti mukwanise kuzviraramisa imimi nemwana wamuinaye. Sisi Juliet, I remember last time tichibva kunoku nyaya dzaiva kumaoko emapurisa. Iko zvino pane here zvambobva kumapurisa kuti nyaya iyi yataurwa yasvika papi? Vakangotora mafoni numbers vakati tichakubatai kuti kodhei inenge ririni. Asi takaenda kuchipatara tese, inini nababa, zvichibva nekumapurisa zvinoongororwa kunzi chokwadi wakabatwa here mwana, chokwadi baba ndivo vakabata here. Hamene zvavanenge vachitarisa kuchipatara. Asi inini pache zvangu sezvo munhu anopinda pake pake, ndikatariswa kuvhenekwa kuonekwa kunzi chibereko chako chakadii semunhu ane makore. Saka proof yavo inenge iri panguona kuti shuwa chibereko chiri chakakuvara chine zvironda. Zvinogona kunge zviri zvoshuwa zvakakonzeresa kuti mwana aparare chibereko. Saka ipapo zvakaonekwa zviri kuchipatara kuti mwana akabatwa. Ndisingazive kwavave vave kubhindura kurimandi. Singazive kuti mapurisa anenge achitora nhano dzipi nedzipi. Asi handisati ndafonerwa kuti ndizive kuti zviri kufamba sei, court day riri. Aiwa, sisi Juliet, ndinotenda nenguva yamatipa kuti tinzwe mashoko enyu erutendo kumhuri yeZimbabwe, kune vese vari kukubatsirai. Tichipendera sisi Juliet, ndinoda kungokusiyiraiwo mashoko ekuti Mwari ndiye munyaradzi, Mwari ndiye anoziva ramangwana renyu. Pfungwa hongu dzinouya, asi
sekutaura kwamaita kuti makatozoona kuti mudambudziko iri hamusi remi mega makasangana naro, chataakunamatira kwamuri kuti musimbiswe uye musave nemifungo yakaipa, Mwari vabate kubata kwavo nenguva yavo. Zvakanaka mukoma, ndinokutendaiwo nemiwo muri kuramba muchidzoka kuda kuzama kundidzoreredzawo mune zvimwe zvakawanda zvinenge zvichiitika, nekuti pfungwa dzangu shuwa dzinenge dzinogadzikana, asi ndakaonawo vanhu vanenge vachitawo semi vachindipawo mashoko, mhuri yeZimbabwe havasi kumira kundidzoreredza vachindiudza zveupenyu, zvinhu zvekuti kana Mwari ndomutenda una izvozvo. Uye munamato wangu kubva ndichikura handagara ndichingonamata kuti Mwari ite kuti upenyu hwangu hutambanuke. Saka ndakaona kuti Mwari vakangobatawo kubata kwavo kunoshamisa, ndisina tarisiro, ende ndaisafunga kuti zvinhu zvichabuda saizvozvi, ndaifunga kuti ndinofa nazvo. Zvakare inini kune vamwe vanhu vasiri kugutsikana chokwadi kuti ichokwadi, hamusi kunyeba mukoma, asi ndinongoti kwavari Mwari ndo vanoziva. Uyezve izvi zvinhu zvinogona kunge zvakaitirwa zvinhu zviviri: kureurura kuti munhu unogona sekurwara kwandikaite ndisina hope kuti ndinorarama, kureururiswa kuna ndine tarisiro yekuti pamwe mukanya kana kuti madzibaba vari kuda kungoti ndifewo ndachena, ndo zvanga zviri pfungwa dzangu. Saka pandikareurura ndanga sina tarisiro yekuti hamba dzichazodii, zvichazosvika pakudai so. Pfungwa dzangu dzengori pakuti ndife ndakachena, maybe nekuti ndakarwara mukoma ndiri kunyeba, ndakatambudzika. Saka ndandisisina basa nekufunga zvakawandisa panguva dzacho, ndandangoti chokwadi chakangobuda, zvinhu zvotambanudzika, pamwe ndanzi ndifewo ndakachena, amen. Saka ndongoti kuna kwamuri mhuri yeZimbabwe, Mwari ndo vanoziva chokwadi. Ina handinyebere mubereki, zviite baba, chinonzi baba chinhu chakaoma, handinganyebere baba. Ini baba vangu ndaivafarira zingaite, endewo vaindifarira zingaite. Saka ichi chokwadi chakazara chisina kutapudza kuti baba vangu ndo zvavakaita, asi zvinhu zvandaive ndisina kutaura zvakazoita kuti nditaure nekuda kwekurwara. Ndinotenda mukoma nenguva yamandipa. Mhuri yeZimbabwe murambewo muchinditsigirawo, muchindisimbisawo, ndisarambewo ndichifungisa, ndidzorekewo pfungwa dzangu, nekuda kuti pfungwa dzangu dzanga dzisafunga upenyu, ndandakutofunga kuti kuguma kwenyika, kuguma kweupenyu hwangu. Ndinotenda kwamuri mukoma nemhuri yeZimbabwe, rambaiwo muchinditsigira nezvandakumbirawo, kune vanokwanisawo, ndikawanawo pekugara, ndichipedzawo dare pano, ndichipedza kurapwa, ndifunga kuti upenyu hungazoramba hwakasunga kwandiri. Aiwa, ndinotenda sisi Juliet, uyezve ndichipawo rutendo kumhuri yeZimbabwe iri kubatsira padambudziko ranga riripo. Ndine kutenda futi kuti mhuri yeZimbabwe vanhu vane moyo munyoro, vanhu vane moyo wetsitsi, vacharamba vachikubatsiraiwo nekuitirawo vamwe vanenge vachisangana nematambudziko amakasangana nawo. Mhuri yeZimbabwe vandanga ndichitandara nawo ndisisi Juliet, vatakatanga kusangana nawo kudare raChief Kandeya, uko kwaitongwa nyaya yavaiti yakanga yaitika vachikura, vachitsanangura ivo vanoti vakabatwa chibharo nababa wavo, asi hazvina kuguma ipapo, vakazobatwa futi nehanzvadzi yavo. Izvi zvese zvakazobuda varwara, vaendeswa kwamadzibaba Enoch kuti vanobatsirwa, ndokwavakasvika vakanzi sisi kuti munge muri munopora, wanikwai muchireurura. Ndopavakatanga kubuditsa nyaya yekuti ndakabatwa nababa. Vazhinji vaiva nemubvunzo wekuti konei vakanga vasingataure makore ese kuti vakambobatwa nababa. Ndofunga sisi Juliet vatsanangura zvinonzwika kuti nyaya iyi ndakanga ndisingazombofi ndakaitaura, dai ndisina kunzi reurura upore. Zita rangu inini ndoitwa Frank Weseri. Ndoda kukutendai nekutsigira ZimNewsBeat TV kwamunoita, ndichiti rambai muchilaika, kusubscribe nekushare maprograms ese anobuda paZimNewsBeat TV. Kune vamwe vanga vasatiwo vabatsira vari kunzwawo kusundwa, nhamba dzavo dzasisi Juliet ndidzo dziri kubuda pazasi pescreen. Batai nhamba idzodzo mubatsirewo nepamunogona napo. Vandakagara nawo pari zvino ndimadzibaba Enoch, vanova varivo vari kubatsira
Sisi Juliet kwakazobuda nyaya yekuti vakabatwa nababa. Tati tinzwewo kuti kubva zvatakabva kunoku Sisi Juliet vane rubatsiro rwavambowana here? Madzibaba Enoki makasimba? Tinofara zvedu kumuri sei? Aiwa, tinofara. Kuri sei kudaro iyi? Kumaundi daro ni kwakanaka kupisa chete. Tanzwa zuva racho riri kupisa zvisingaite. But chandafarira ndanzwa kuti hanzi ruya apere mvura. Chokwada apere, ndofunga madhemu akawanda kumusoro plus takakomborerwa. Ruya apere mvura zvokudaro. Madzibaba Enoki, kubva zvatabva kunoku pane rubatsiro here rwambouyawo mumaoko aSisi Juliet? Chokwadi ndinotenda mhuri yeZimbabwe nokugamuchirawo matambudziko vamwe vanenge vachigona kuona kunge sirizvo zviri zvinhu zvichitange zvokugadzira, asi zviri zvinhu zvinochokwadi mukati pakuona kwedu, nokuti mwana kana nyangwe achinyepa haanganyepere baba, dai akatonongedza umwe munhu, uye futi zvakare airatidza kuti aida kupona, nokuti isusu tiri kutoona wakutokwanisa kutofamba, upenyu hwake unenge watochinja. Mhuri yeZimbabwe ndikuona makamubatsira sereki kubvira vari kumhiri kwekunze kwenyika, tisingadomene mazita nevari muno muZimbabwe, nevamwe vaifonerawo futi inini futi vachikwanisa kuti tikwanise kuedza kuti timukansere semwana akasara yega asiri kunyatsa kutariswa nemhuri. Uye futi dai mhuri yeZimbabwe yaona kuti nyaya iyi ndeyechokwadi, nokuti vamwe vanenge vachiti kunyeba toda kugadzira nyaya, isu tingagadzire nyaya here pachikamu chokuti taisa chikamu chokuti mwana areurire every kana kuchechi, zvinoreva kuti ukareurura unopona. Kana Moses chaichai akanzi bvisa shangu dzako zvinhu zvifambe, zvaireva kuti zvinhu izvozvo zvaida kuti zvicheneswe mukati meupenyu. Iye uye akanzireura, ndopanga pasvika matare emweya. Uye futi ndiri kuona mumacomment section vamwe vanhu vanoshora kuti hanzi enda kwakati ko kwambomubatsira kwacho, ko vanhu vari kudi kutaura chokwadi kuti kwakabatsirwa. Endai kwanhengi kwani isingataure nemazita, ko kwatamubatsira isu tamumutsa, nokuti munhu kana mukabvunza vabereki vake akauya asingataure panapa, akauya asingaite, ko kunozoenda kwacho kuda kurwa mucheka dzafa here? Uyu mwana makamutarisa kana kuya kwenyu achinja zvokutoti kana vabereki vacho vakatomuona, inyaya yekungoti dzakangoitika zvakangoipa chete, chakaipa chakarambiwa naMwari kumazuva yose. Kana midzimi chaichai ana nehanda kana ana nekaguyiwa chaichai, ndo zvinhu zvavairamba zvinhu zvakadai. Hakuna kunhu kusina mudzimu. Vanhu vanoda kushora nokuti ivo vanenge vasina kupinda masituation akaita sei, akaita kunge iyaya. Uye futi vechikama vanoda kushora nechikamu nekuti zvaitikira kwavari, asi vakazvinzwa zvakaitikira kwavamwe vanesa makomenzi. Iyi nhau yokuti vaifanira kugara pasi, nokuti nyaya haina kuitika kuti taiendesa kwachifi chete kasi kutaura kwandiri kuita. Inyaya yokuti inyaya yakamisikidza kuti ndakatombotaura navo ivo vachitobvuma nyaya yacho, vachitakamboitaura asi ingoramba sei ichibuda. Ndakavaudza kuti inoramba ichibuda nokuti inenge isina kupera. Muchaona ipapo pamuri kuya kutora nhau nenyuzi vanhu vachinzwa nezvikuitika yakutopera ipopo, inenge dzatova dzimwe futi nyaya mukati mekurarama kwazvene. Chinhu chikana chagonewa vanhu ngavachipembedzewo, nokuti munhu yakabva mukumuka kufa, zvokutoti akatomuka tongoti kumochari chaiko, nokuti paakauya imi makazoona vanhu, ini handina kuita kuvafonera kai, mukazoona vanhu vodhiraivha nomotikari vachibva kure kwavakabva vozotaura kuti hanzi taiwanyepera, saka zvikureva kuti wakamuwinzirei pamba pangu? Nai madzibaba, kona kwenyu wakamuwinzirei? Andamukuzviona vanhu havagone kutaura chokwadi chete, kukumbira chokwadi okumbira futi uregero zvakanaka pamberi paMwari, nokuti mashoko edu isusu kana tichimanzwa anenge achibva kuna Mwari, nokuti Mwari ndiye akuramba chakaipa, Satani ndiye anoda chakaipa. Saka zvikureva kuti vanhu vanenge vachipinda mucomment section vachiti kunyepa zvikureva kuti vanhu vaSatani. Asi tinavo vanhu vaSatani mukurarama matiri, vari kudunditenda kuti zvamukaita madzibaba kumutsa munhu kwakanaka uko, ende kumutsa kwacho kakuri kuenderana nechikonzero ichocho. Saka tonyepa futi zvatinenge taudzwa naMwari, zvatinenge tatumiwa manje nemashoko aMwari kuti udza vanhu zvakadai, toenda tichitendeudza manje.
aiwa ipapo panonetsa madzibaba ndichitarisawo mucomment section vamwe vaiti madzibaba vari kuda kumaketa basa ravo nesituation yakasangana naJuliet. Asi chinhu chandoda kuti munyanyojekesa ndechekuti chakaita kuti nyaya iyi izobuda Juliet achiti ndakabatwa nababa, chii chakanga chatora nzvimbo madzibaba? Chakatora nzvimbo ndochokuti parubatsiro anga tichimupa pakapinda nyaya yekuti agone kureurura mwana uyu pasina kumumanikidzira. Isaka mungomuudza kuti reurura nokuti taiziva kuti takaita saizvozvo zvokuita ngechiporofita izvozvo vanhu vakawanda vanozvenga zvinhu izvi zvinoita ngori kuda kumaketa uda kugadzira. Tikamuti reurura wega iwewe pachena zvinhu zvakaitika kuti upone pachimiro pastage yanga asvika yekurwara kwanga ari, nokuti munhu anga akarara, anga asingadye, mwana wake anga asingakwanise kumubata, mubereki wake vanhu amai vake ndo vaigara vakatobereka mwana. Uye futi paitika izvozvo ndodzokera nge kumashure panyaya ndikambotaura futi pandaitorwa pachivhitivhiti chinochi. Mwana uyu amai ake vangatoripa wakatoibvuma nyaya. Baba wacho futi wakazouya futi day 2 kana kuti day 3 wakaibvuma futi nyaya yacho. Takatotaura nyaya yacho wakatoti da kuti zvigadzirise. Kungoti vanhu hapana munhu anobvuma mhosva kana kuitambira sesadza nonyama kana kuti neraisi nenyama. Hapana munhu anokwanisa kubvuma izvozvo. Saka muri kuona ndosaka mukuona nhau iri kuita kakunetsa kuti mwana sei asina kuburitsa. Uye futi zvandikaona kuti mwana sei akanonoka kunetsa kuiburitsa kuri ikoko. Asi kuiburitsa futi akamboiburitsawo nemamwe mawei kwamistress, akaburitsawo newei futi yekwatete. Asi inyaya yekuti yaitongewa newaridzi vakaita mhosva. Imi ndakatoti ndakaba mombe kumba kwababa wenyu ndimi futi mutongi wacho handiva muri kunondidzvanyirira. Saka zvinoreva kuti vaitonga vacho ikoko ndovamwe vacho futi vaiziva kuti kumberi kwacho kuno mhosva. Inyaya chete kuti vanenge vachiramba. Uye futi ndakazviona futi manje pakamukaburitsa muchitaura nababa wacho vachiramba vanonyepa baba yavo apinde denga vai. Zvinoreva ndezvokuti tiri panyama panapo pasi, asi pane kumwe kutongwa kuchaitwa futi kumusoro kunodudzira kuti ndiko kuno upenyu usingaperi uko. Vanonyepa baba mamira avo zvakaita. Kunoko wakati bvumira vai. Zvokuti ndakatoita kana inonzi cross examination chitaura navo munotoona kuti vanonyepa vai. Amai vacho vakatobvuma vakati nyaya yakatombotongeka. Ndandichitoda kutoti ndipiwewo zvinoitwa pachivanhu kuti masungiro yangu zvese zvaifanira kuitwa. Ndakati zvinhu zvoda kuti zvigadzirwe nemidziyo. Uye futi patikaendawo futi takatanga nekwasabukati handigone panyaya iyoyi. Tikazoendeswa nekwachifi ndokwakazoburikidza kuenda nekumapurisa. Saka muri yeZimbabwe munonyatsa kuona kuti taifambisa zvinhu izvi pachivanhu chedu tichiendesa. Saka vanhu vechivanhu kana varemerwa futi vanovhaendesa kuwechingerengere kuti vaongorore nyaya, nokuti vanotya kuti vakaivhara vari ndiyo futi inozovanetsa futi kana pakutonga kwavo. Ngavasashore chifi vakatonga chaizvo. Ndinoona vamwe vachida kushora chifi wavo, kushora baba vanovatonga. Ndinoratidza kuti vanhu ivavo vanenge vasina kukwana ini. Pane mamwe mashoko futi aibuda madzibaba. Vamwe vaiti hanzi madzibaba vari kuvavarirei. Mamwe futi aitobva nekumhuri kuti chii chiri kumbovavarirwa namadzibaba, nei vachakachengeta sisi Juliet. Vamwe vachiburitsa mashoko ekuti sisi Juliet zvichida atova futi mukadzi wenyu. Munoti chii nemashoko iwayo? Mashoko aya ndinoyaramba nokuti Juliet ndakatomuona akatoenzana nefirst born yangu inini. Juliet takatomuona pamwe kana achida kunzi atoroorwa pamwe angatoroorwa pamwe nemwana wangu kutoti neni ini nditori nevakadzi vangu vandinawo 2 mukoma nomunin'ina. Vakadzi vavo ndo vakatoona kutambudzika kwaJuliet vakakwanisa kuti vamubatsire mushure mokunge mhuri yeZimbabwe isati yatanga kubatsira nevamwe vatinochengetawo padare vakachema vakaona kutambudzika kwaJuliet. Saka uye futi nekurwara kwaari nestatus yake azviite kuti tigone kutora mwana todaro sezvo akaitwa kumba kwavo. Tenge tichimuwedzera futi stress. Hatikwanise kudaro. Tofanira kutoti timuumbiridze. Nokuti tukuita zvechivanhu plus tukuita zvomusiki zvomweya zvinodudzira kuti nyaya iyi takazodaro isusu
tinozonzi chine vanhu manje tamutora tamuita mukadzi wedu isusu. Kana mwana chaya nditombobvumira futi kuti nditonzwa kuti ari kuda Juliet. Uye Juliet tikamutarisa munhu akarorewa. Munhu atingati munhu akarorewa akaya kubatsirwa tobva tarora. Munhu akaya kubatsirwa muri yeZimbabwe papo manyepo anenge achitaurika yayo. Inyaya chete yekuda kunzvenga nyaya hombe. Umbo ungaburitse kuti tingade Juliet ndipape munhu akaya akafa kana kuona kwenyu baba. Tingatore munhu angasina utano wakanomira pazviro kwazvo. Ko zvimwe handiba muri kunzwa kuti zvimwe zvacho zviri kumunetsa zvirwere zvacho izvozvo zvacho zvinowanika kusikarudzi kuona kwenyu isusu tinozozvigona. Muri yeZimbabwe inofanira kupaona ipapo. Inofanira kupaona kuti tiri kubatsira zvinhu zvakawandisa pana Juliet. Dai muri yeZimbabwe matopinda nedzimwe hama dzatobatsira pazvinhu zviripo. Isu hatisi kushuvira kuti munhu aende kujeri. Asi nyaya iripo takaendesa kwainongofanira kungoenda chete. Amone dai taenda kuendesa kujeri naye munhu waMwari. Dai takaenda here nokuna Sabhu kuno kuna Mambo isusu. Chimwe zvechandingada kuti mupatsanure madzibaba ndechekuti sezvo muri kutaura nenyaya yerubatsiro kuti mhuri yeZimbabwe ngaibatsire, makatarisa sisi Juliet nekubatsira kuri kuitwa nemhuri yeZimbabwe, ndezvipi zvamunoona kuti dai izvi zvabatika zvawanika kuti chino nechino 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 sisi Juliet vanobatsirika? Sisi Juliet ndikuona kuti vamira vari munhu mumwe chete. Zvinhu izvozvo zvinoda kuti vagona kubatsirwa. Dai vagona kuti dai panokwanisa kuona vamwe vanogona kusumudzira vagona kumitirawo business nokuti nokugona futi kugomberedza pane vamwe vanogona kuti gomberedzerawo murume wacho nemashoko nokuti murume uyu pamwe first time kuti zvipinde maari mukati maari zvino uye futi mashoko yakadai so anonetsa kuti agone kupinda maari. Uye futi munhu anenge ane hama anoshamwari kuti ungazoda here mukadzi akadaro. Saka zvapa manje kuti Juliet amire ari ega. Uye ndinoti mhuri yeZimbabwe dai kwanisa kuti yamubatsira wagona kana kuvhurawo kana kabusiness kuti agona kuwanawo kana basa kuti awanewo choviri. Ndomaonera yangu kuti zvinhu zvake zvigone kufamba nokuti ano mwana mumwe chete. Ipapa handiba mamuona kuti apora. Panenge paakuda kuti achikwanisa manje kuti achidzokera musha wake anoudzokera sei. Izvo zvimakamuona. Ipapo ndopatada kuti tibagone kubatsirwa muri yeZimbabwe ipapo. Apora. Akuda kuti akwanise kudzokera mukati memusha wake. Saka anoudzokera sei. Vanhu vese achawirirana nawo, achawirirana nevabereki. Hama dzacho asi kupindura. Dai koda dzanziri dzizo. Iwe munhu unofanira kuzvisawo kuti dai wanga uri iwewe wakaitwa izvozvo zvaifamba sei. Hapana munhu anoda kufa kanguva yake isati yakwana. Hapana munhu angade kuwana dambudziko nezvinhu zvaanoziva. Ndosaka akareura. Kureura kwake kunoratidza kuti munhu anoda kupinda denga. Maonera ndakazviita. Mashoko semunhu wemweya ndeapi mashoko amunoda kupawo zvichida kune vamwe vana baba vari kuendawo kunotsvaga mishonga yakaita fanike yekurema yakabatwa nana baba vasisi Juliet? Ndeapi mashoko eyambiro amunoda kupa takanangana nekuchengetedzeka futi kwevana vasikana? Mashoko andingapa ndeyekuti mufaro wokuromba ndewenguva pfupi. Kutamba naSatani kunotipa kuti mazuva edu aite mashoma pakurarama. Zvazvinoita ndezvokuti vanhu pavanotora paipai vanenge vachingoti toda kutsigira musha, toda kuti kumunda kuonekwe. Imi mukuona kwenyu mhuri yeZimbabwe ukatora chikwambo ukachisa kumunda chinosakura here kana kuti chinotenga fertilizer. Ndoona vanhu vacho vakaromba futi vanenge vachitoshanda madzibaba. Vanhu ivaya vanoshanda singamboita. Papa inyaya chete kungotorerwa mari paipai nemushonga paya. Hapana skiriro kungotora mari chete nokuti zvikwambo zviye zvinozoda kuripwa futi. Kumberi futi amone papa zvinenge zvichida mukadzi. Dai mhuri yekwana Juliet vachitota kuti murume uyu atinunudzira zvinhu zvinoda vakadzi kudzinza kwavo. Zvikwambo zvinoda vakadzi nokuti kunzi chikwambo kuratidza kuti mukwasha. Mushonga unodudzira kunzi chikwambo wewe. Chishona icho chinotodudzira kuti mukwasha. Mushonga unotorwa uchitorwa nesimba rinotorwa mweya yemaspiriti, mweya yevanhu vakafa kumakuwa.
ndiyo inobatanzwa nemidziyo iye inenge yakushanda ichiita nge yakuchengetedza musha. Zvinhu zvezvo andinokurudzira muri yeZimbabwe musatore mishonga yokuromba, munongofara kwenguva diki diki asi kumberi munoramba muchichema muchifumuka nge zvikiitika muri iyoyi. Dai vasina kutora mishonga kona kwenyu paibuda paisvika here panguva yese yakaoma iri kusvikika yokuti zvinhu zvifumwe kudai. Nokuti nguva yokufumuka kwezvinhu zvakatorehwa netsumo inotaura kuti rine manyanga riputiwe. Nguva inokwana yezvinhu kuti zvifumuke. Kana Mwari aona kuti zvinhu zvanyanyisa izvi zvinofumuka saizvozvo. Tarisai nezera naJuliet ire kuna kwenyu mhuri yeZimbabwe Farao taura kuti munhu ari kunyepa uyo. Munhu uyo ari kuda kugadzirira inini. Ichi ndepapi pada kugadzirira inini kana imi pamasvika ndepapi paita mari yokuti takamupawo mari isusu. Munhu uyo ari kutofarira kupora kwaakatoita nokuti zvimwe zvinhu zvaanogara achitaura kuti zvaimudya mwoyo aitoshaya kuti zvinofamba sei uye zvinhu zvacho atorerukirwa. Ndosaka ndikuti dai mhuri yeZimbabwe magona kupindira panyaya mumubatsirewo nesuwo futi mutisimbisewo kuti tirambe tichibatsira vanhu vakadai so. Nokuti makatishora zvinoreva kuti unenge wakuzosiya mabasa akadai so. Zvamona kuti ona imbwa yako yakabata nhoro wosvika woirova stereki nhoro isati yada inopukunyura yakatiza ukazoenda koja kumba nodere. Saka mhuri yeZimbabwe inokufanira kuti isimbisa pamashoko akanaka yatiri kuita akadai nokuti isusu maonere yedu vision yekutanga Juliet achiuya akauya nevabereki vake. Saka imi kuona kwenyu wakauya kuti ndirorere zvavari kutaura. Maseka oka. Havana kuuya kuti ndirore vakauya nomunhu akarwara ngavabude pachena. Takamuporesa. Tiri ipapo madzibaba. Mubvunzo wandinawo ndewekuti nemashoko akufamba pakati pemhuri yekwana Juliet. Ipo paine zvinhu zvaida kunobatwa kuti sisi Juliet vange vachinyatsosimba. Pachafambiswa sei ipapa kuti dare iri ripere? Dai mamuripo mabatiro atinoita. Mukuru wangu isu takasiyana nevanhu vese mubatiro atinoita. Zvokuti dai zuva ratinobata izvozvo handibapora so. Takutoda kutozvibata isi tozvisedza tuzviri ikoko. Zvinoita kupinda ivo vanoziziva ivo vakaona tichibata zvimwe zvinhu wabvunze. Zvoita tongotora poto nyowani tongoisa pamuripo imi. Iye uye tongotora hembe yake yacho. One hembe yake toikanda mupoto imomo. Tosedza mapowers edu poto iri pamoto. Chinova chinhu chairara naJuliet muchiona pachena. Ivo vaida mamuchinzi wanga varipo. Ndosaka muri kuona kutaura ari kumba kwavo. Ngavauye nedzinza ravo apa. Muone muripo muchitora makamera enyu. Vanoita zvimwe zvinhu pamberi penyu chaipo chaipo. Tisina kuvamwisa kana zvinomwiswa zvokunzi nzepete kana muripo imimi. Muri yeZimbabwe isati yatoona chete mabasa edu isati gadzire nyatara pa vanhu vakawandisa vanopenga vanogwa pfari vanoita sei vakawandisa atitaura torenge takabva kare kare tichibatsira tichirubvira tichiri mudiki. Saka nyaya iyi ainetsi isati ende kumba kwavo atiite sei. Chinhu chinosenza nemunhu chinofamba chinomweyawo kufema mweya kumakuwa chinobatirirwa ipapo. Makatarisa. Kwete ndini ndochibata ni chinova chega makatarisa kutaura kuti ndichochi. Takasiyana zvakakura chaizvo nevamwe vanopinda mudzimba dzevanhu vanobvara mamatresi vanoita se takasiyana nawe. Zvinobata zvokuti kana nemi tachibata tinoona nokutambanuka kwemhuri. Vamwe vanoti vakabata zvinhu mhuri hadzitambanuke idzi. Kuratidza kuti vanenge vachibata zvinhu zvavo. MuZimbabwe mawanda vanhu vanogona kutsotsa mukati. Saka vamwe vanhu vakutifananidza nevanhu ivava. Kune wakaona panhu pachitaurwa kunzi pane chinhu chefake baba pane original yacho. Hapana chinhu chinonzi chefake chisina original yacho. Saka mhuri yeZimbabwe ndisina kuona chokutanga chavanofanira kuona kuti tinokurira zvikwambo zvacho nemweya wacho. Ngavaone kupora kwaita Juliet. Saka zvinozoparadzwa sei iwo mhuri yachona yakataramuka haichada kupedzisa dare iri? Zvinobatwa zvoita sei zvongoparadzwa ipapo here kana kuti iwo ndo vachazotera zvinhu zvavo? Maitiro atinoita takatombozvitaura zvinhu izvozvo. Zvinhu zvinenge zvida kudzorerwa kwazvikarombewa ndo kazhinji kwacho.
zvinhu ukazvibata musanyepera kuti zvinhu zvezvo zvinoda kupiswa nokuita se zvinoda kudzorera kwazvikarombewa. Kazhinji ukaona vanhu vachipisa zvinhu vanhu vavo hapana kwazvinosvika. Zvinhu zvezvo zvinoda kudzorera kuvaridzi vacho nokuti ndo varidzi vanenge nokuti mweya inoshanda pape mweya yevanhu vakafa. Nyangwe ukachiona chakaita kunge chino picture kana kuti image yenyanga kana kuti yemudende kana kuti yenyoka kana kuti yezizi yebere, but mweya uri kusenzesa chinhu cheche unenge uriwo mufi. Saka nyaya iripo ndekuti zvinhu zvevo munozvidzosera varidzi wazvinhu ndokunonzi kuromba kwacho. Ndo pamunonge muchizonza kuti vanhu vaya kana vachida kukuomeserai vanenge vakutora zvokuda kuripa kana kuita sei vamwe vanogona kukuregererai. Asi nyaya iripo ndekuti pana Juliet semhuri yake isiri kuda kubatana nesu, tichangobvisa mweya uye paari tobva tachibata isusu mweya uye kana uchidzokerawo kuno vamwe. Asi kuna Juliet tinenge tatesa inonzi juraho, tatesa dare rokuti haakwanise kubatikana. Isu kazhinji kacho tinenge chida kuti kana zvinhu zvabatwa tichida kuchenura dzinza rese. Asi nyaya inoitika ndekuti vanhu vaya kana vasingade vanoratidza kuti vanozvida. Muchaona futi nerimwe futi mamwe makore kumberi uko pamwe tatofa kana tatoita se muchazoona futi muchibata kuti shuwa dambudziko rere pamukabvisa kuna Juliet takazonetsa vamwe futi. Isu totaura chokwadi madzibaba. Aiwa, ndinotenda madzibaba. Saka mashoko amuinawo kumhuri yeZimbabwe iri kubatsira zuva ranhasi ndeyekuti chii? Mashoko andinayo ndeyekuti kana vanhu vavo vane matambudziko kana kuti vanhu vavo vane mabhizinesi kana kuti vanhu vavo vane zvinovanetsa, ndoda kuti pazuva ranhasi sevanhu vari kutibatsira ndoda kuti vanhu vaya vakomborerwe ndavaonewe nemidzimu yavo naMwari. Zvinhu zvavo ngazvivedze nokuti vanhu vavo seva kutibatsira vasingatizive vasina kutiona nongoona zvinhu panguva diki chete. Ndinoti mhuri yeZimbabwe ramba makadaro nokuti takabata. Ndakaona zvangu kuti mucomment section vashoma 10% vanhu kungotaura sirizvo. Asi ndoona kuti ruzhinji runogutsikana nazvo nokuti nenge richiona kuti sei mwana uye ari kutaura zvakadai, ari kupenga here. Saka zvinoreva kuti mhuri yeZimbabwe ndinopa kutenda zvikuru kwazvo kwamuri nekutibatsira kwamuri kuita. Rambai makadaro, rambai makashinga, uye kubatsira kwamuri kuitawo munhu kana nemiwo futi muchakomborerwa. Ndozvinoreva shoko raMwari. Aiwa, tinotenda madzibaba nenguva yamatipa kuti tinge tichitaura maererano nekubatsirwa kuri kuita Sisi Juliet. Kana nendiwo ndinotendawo nekuuyawo futi muchiramba makationa. Zvinoratidza kuti muri kushingira kuti mhuri yeZimbabwe zvinoratidza kuti futi kana ngirozi ya Juliet yacho yakasimba yakaramba kufa apa yabuda kuno vanhu vese zvakutooneka zvese kutadzirwa kwaakaita. Zvinoratidza kuti ngirozi yake mukurarama kwake paspiriti yake yakasimba. Ndoonawo futi kuti baba wake vanodudzira kuti ndivo vakafa, ndikuona kunge vamukawo futi. Ndinoona kunge vamukawo futi chokwadi. Aiwa, ndinotenda madzibaba. Vandanga ndichitandara navo ndimadzibaba Enoki vanova varivo vari kubatsira Sisi Juliet mukuvarapa kubva pavakatanga kuuya vaine dambudziko. Vanovazve varivo vakabata dare rekuti Sisi Juliet vazenge vachireurura vachibuditsa zvakanga zvakavanzika kuti vakanga vambobatwa nababa mukukura kwavo. Toda kutendai nerutsigiro rwamuri kupa Sisi Juliet sekutaurawo kwaita madzibaba kuti komborerwai kumhuri yeZimbabwe mese muri kuwanikwa muchiisawo ruoko rwenyu kuti Sisi Juliet vabatsirikane. Zita rangu inini ndoitwa Frank Weseri. Ndoda kukutendai nekutsigira Zim News Beat TV kwamunoita ndichiti rambai muchilaika, kusubscribe nekushare maprograms ese anobuda paZim News Beat TV. Kune vamwe vanga vasatiwo vabatsira vari kunzwawo kusundwa, nhamba dzavo dzaSisi Juliet ndidzo dziri kubuda pazasi pescreen. Batai nhamba idzodzo mubatsirewo nepamunogona napo. Ndichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.